Pakaitika chisioneko chandisati ndamboona ini muupenyu hwangu. Baba vanandisipo ndojekesa panyaya yembe pachokwadi panyaya yekokahari kuti pakahari hakuna mugari panyaya yembe kushaya kwaita baba panyaya yembogoro kwembo vari kunzi baba vanga vachivigwa semakahari makafa vanhu vakawanda mama mbuya vamwe muna mupetini vanhu vakafa hapana munhu akavigwa nemushonga makahari asi baba vari kunzi vakapinda muguva nemushonga. Zvazvimwe izvozvo zvamuchatipira mombe izvo mushonga muguva waita Baba vakapinda mugomba nemushonga. Eh, ai Tagova nhumbi, zuva rekugova nhumbi, amai vakatuma mwana kuenda kunotakura chibahwe chibahwe chavo kumunda. Saka zvakaitwa mwana asipo, amai ndivo vaitambira nhumbi dzaigovewa. Ehe, mwana auya havana kumupa nhumbi. Mwana akazofambawo mumaraini semunhu ari kungofamba, akasangana nemasahwira. Ko nhaiwe mukomana, kuri kungofamba wakadai? Inga wakagoverwa mbatya dzakawanda nebhutsu dzakawanda, ko zvino uri kungofamba wakadai sei? Zvanzi hapana chandiri kutomboziva ini. Zvinhu izvozvo zvamuri kutaura izvo handina kuzviona. Mwana akabva kwaakabva akasvikobvunza amai kuti ndanzwa nasahwira wangu nichinzi ndakagoverwa zvinhu zvakawanda, zviripi? Amai vakapindura mwana vachiti zvinhu takazvipa tete vako, vachirehwa tete ava, kuti vaende kunozvizorodza mugomo. Ndakaona kuti muri ndikatora hembe ndikati ndakuenda kunozorodza nangu. Ndakataura chokwadi, ndikati ndakuenda kunodzizorodza, ndobva ndatora hembe, ndobva ndaisa mutsaba mandochengetera zvinhu zvangu. Dai makavadzorera vaiona marambira aiita mbatya pano kutora morongedza zvinhu zvomufi zvakasungwa. Ende pachivanhu chedu wakatora chinhu chomufi ukachisunga, watosunga nemunhu wacho. Mazwi okutaura futi kuti regai ndinodzidzorodza, iyo mbatya inozorora inofema here? Apa hapana chokwadi chiri kutaurwa. Aka hakasi kekutanga. Kwakafa hanzvadzi yangu gore rakapera muna August kuMarondera, tikagova futi mbatya saizvozvi kuvanhu vacho vakanzi ivo ndivo vanga vari kwaamai, vakatakura hembe dzevazukuru vanga vanzi idzi ndidzemwana nhingi, idzi ndidzemwana nhingi, idzi ndidzemwana, hadzina kusvika kuvana ivavo vakagoverwa mbatya idzodzo. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Dennis. Ko imi amai muri padhuze? Alice Gari. Ko imi amai muri pakati? Ko imi amai muri kunze? Lois Gari. Akanangwa nenyaya chaiyo. Ndimi. Baba, ndimi makwiza amai apa ndazvega. Munyatsotipa zvakakwana. Handiti ka? Kana vachibvunzwa vowana mabvunzirwo ari akakwana. Chinodiwa muno mutauro wenyaya, kana muchitaura nyaya yanyu yenyu, kana musingazive musapaende, taurai pamunyazodi pamuri kuziva. Right, ivo munenge muchidaira, munodaira zvamabvunzwa. Zvamusati mabvunzwa musazotaura zviri kumberi. Kana mabvunzwa chinhu munongodaira hongu kana kuti kwete, vazive muti ndizvo chamunoziva muti hongu. Naika akatofambira unoita nyaya iyi kudziva inozoita kunge refu iyo iri kupu. Saka tinotenda baba. Tiudzewo musoro wenhau wamamisira amai ava. Pamusoro ichangamire nemakorokota nevanhu vese vari muno, nhau yandamisira amai ava mukati medare mai kudai, ava ndaamai vangu ini, mudzimai wababa wangu. Kasi pakaitika chisioneko chandisati ndamboona ini muupenyu hwangu. Eh, pakafa munin'ina wangu pakakahara tikamuviga tikafuma mangwana tichida chekugova nhumbi takagova nhumbi kumwana womukoma mwana wangu mwana anotambura haakwanisi kuwana tagova nhumbi zuva rekugova nhumbi amai vakatuma mwana kuenda kunotakura chibahwe chibahwe chavo kumunda saka zvakaitwa mwana asipo amai ndo vaitambira nhumbi dzaigovewa ehe mwana auya havana kumupa nhumbi mwana akazofambawo mumaraini semunhu ari kungofamba akasangana nemasahwira ko nhaiwe mukomana kuri kungofamba wakadai inga wakagoverwa mbatya dzakawanda nebhutsu dzakawanda ko zvino uri kungofamba wakadai sei zvanzi hapana chandiri kutomboziva zvinhu izvozvo zvamuri kutaura izvo handina kuzviona mwana akabva kwaakabva akasvikobvunza amai kuti ndanzwa nasahwira wangu nchinzi ndakagoverwa zvinhu zvakawanda zviripi amai vakapindura mwana vachiti zvinhu takazvipa tete vako vachirehwa tete ava kuti vaende kunozvizorodza mugomo saka mukura kwangu kwese ava mai ndo vakapuwa vakazopuwa ava tete ava tete ndo vakati takaenda kunozvizorodza mugomo mukoma ichi Amai ndo vakazopindura mwana mwana akuvabvunza kuti ko nhumbi dzandakapiwa dziripi ndo vakapindura vachiti ndakapa tete vako kuti vaende kunozvizorodza hongu muzukuru mwana wedu hongu Kwete, handakana kutombodzipiwa. Hapana. Mbatya dzaka sekutsanangura kwaita mukoma kuti mukomana uyu akanga asipo akapiwa nhumbi muzukuru mbatya dzakatambidzwa amai sekutaura kwaita mukoma kuti nhumbi dzakapiwa muzukuru mwana mwana womwana womama wamuzukuru kwandiri hembe dzaakapiwa dzakatambirwa namai ndovakapiwa makore vamai vedu vabva vamutakurira hadzina kutambidzwa inini amai havana kuzondipo hembe idzodzo kusvika nanhasi saka apa dziri kupi hembe dzacho mai vangatopindura iyo Alright, mai vasati vapindura so dambudziko kuna vadenis kari zvakanzi nhumbi dzakaenda kunozorodzwa hongu makanzwisisa kuti chii pachivanhu Ah, ndosaka ndati zvakaitika chisioneki kwandiri mukukura kwangu kwese izvo ndane 64 years handisati ndamboona chiitiko chakadaro kana munhu achiti aenda kunozorodza nhumbi munonzwisisa kuti chii Ah, ndosaka ndauya kudare changamire handisi kuzvinzwisisa zvakanaka nayamba ndimuri kunzi makanozorodza nhumbi dzemwana kana kuti todai so mirai musati mapindura ndimi here makapiwa nhumbi pakagoiwa nhumbi dziri kutaurwa nezvadzo dzemukomana uyu dziri kupi nhumbi dzacho munadzo kusei musina kumupa mukomana orit sei musati mamupa akadziramba ari pano here mukomana uchangamire aripo orit womukomana uyu mirai timbotaura tida kungokuona kugarira padhuze makada kumupa mukomana uyu akadziramba ndobva madziita sei saka dzitori mumba menyu izvozvo umutori nadzo panapa orit ko zvikutaurwa nababa ava izvi zvekuti makanodzizorodza kugoma nokuti ivo vakapiwawo dzavo orit asi dzamakapiwa munadzo iyo kai dzane nguva yakaita sehembe idzi dzakagoverwa akafa muna april andisiyo matesti acho e, gore iro gore gore rino iri gore rine iri eh, saka paakadziramba mukomana uyu wamamatambirira hembe dzemufi idzi ndobva mada kumupa ndobva adziramba ndobva maita sei nadzo Makaidzokera here kudare uku kuti hembe dziye dziya dzamakandigovera paye dzarambwa nemunhu idzi ndauya nadzo? Taurai chokwadi. Ndosaka mapika apa. Mukomana murwere. Hembe dzakagovewa iye asipo. Ari kuunda unotaura chokwadi chavo. Vanga vakawanda vazukuru ndobva ndakatovawana pamusika. Ndikati tiende. Inini ndakasumuka kumba hatina kurara pano ndakaenda ndikasvika ndikagara ndikaona vachigova. Vagova vagova avo vakabvindedza kweshe dzisauka kusvikira dzikapera. Dzapera kudaro ini ndakatakura chii nhumbi idzodzo ndikaenda ndakaisa pazambia. Adzoka kuchibage nana kumba vavo vakaenda kwaakana mangwana acho ndikamuti woshe hembe ndikavakwapa akati handidi vakarege kupa ini ndozvamakatitumira kuchibage ini handichadzida hembe ini ndakaona kuti murwere ini ndikatora hembe ndikati ndakuenda kunozorodza nangu ndakataura chokwadi ndikati ndakuenda kunodzizorodza ndobva ndatora hembe ndobva ndaisa mutsama ndobva ndaisa mudhiramu mandochengetera zvinhu zvangu nzungu chibage kumba ndobva ndaisa ndobva ndakuwa ndichiti paanozodzida anonditi chindipa hembe dzangu dzida ndakagara ndakatanga vakuuya kuzotangarana ini hapana zvandaiziva inini ndini ndakati amai vako vauya nasisi wavo nemurume iwe ndiwe mwana wababa basa enda unovabatsira basa neniwo nditoendawo ikoko hapana zvandaiziva vakaita basa asarikamisa vanzira vakuzotoda vakaenda vakazouya ipapo kukinyarari yakuti ndikaenda vakauya usiku hwekusoro ndikazoenda kunoangoresa mandi ndikavangoresa ini semunhu rechipiri zvakwidza ndikatooneka muroora wangu achichera mvura nemuzukuru wake nemuroora vachimvura ndikati marara here marara ndikati ndakuenda kukiriniki pandakauya kuno kukiriniki ndobva ndakasangana netsikweni semwana wangu ukume anhu ari kubhindura ari kuchipatara. Musati maenda kure amai. Aiwa ndinoda kuti aiwa tinozowanda kuti tibate kuti mababa kiriniki mazoenda kuDarwin. Ndofunga dare rese ranzwa nyaya yokuti baba ava chinangwa chavauya kunotaura muno mukati medare umu inyaya yehembe dzemufi. Mese munoziva panogoverwa zvinhu, unogona kuona chinhu chausi uriwo wapuwa mumaoko chaiko kunzi chinhu chehama yako yafa ichiotambira pamwe hauchide iwe vachidunga munhu usiri kuti dzatambirwa naambuya hausi kudzida. Asi upenyu hwenyu nokukura kwamaita uku makamboona nhumbi yomunhu akafa unonoisanganisa mudhiramu rine nzungu nechii zvinodya zvinotodya makonzo anotodya zvinhu izvozvo unotora unokanda hembe dziye dziye apo munhu awatorera hembe dzuchinokanda mudhiramu dzaapuhwa kunhaka yohupa hukama pavo munhu ane njero dzisiri kutora mushe amunotoziva kuti uyu tino murwere wedare pano mungadai makatora hembe idzi makadzorera kuvaridzi vembatya ana baba vavo vemwana ana baba mamupa aramba kwemimi hadzidzi hadzindisi hembe dzohama yenyu ana baba mwana wenyu uye ari kuramba mbatya dzamamupa dzamamugovera ndangoita mutumwa wekutakura mbatya dziye dziye idzi ndinadzo asi mwana wenyu ari kuita sei vanoziva mese hanti munoziva kuti ana haana njero dzakaita mushe dai makavadzorera vaiona marambiro aiita mbatya pano kutora morongedza zvinhu zvomufi mudhiramu zvakasungwa ende pachivanhu chedu wakatora chinhu chomufi ukachisunga watosunga nemunhu wacho mazwi okutaura futi kuti regai ndinodzidzorodza iyo mbatya inozorora inofema here inofema mbatya haizorore mwanangu mbatya vabvana vangu ivavo mbatya haizorore E, chivanhu chedu ndikapuwa chinhu chinonzi chishandise kana kuchikorobhesa kana kuita chimwe chinhu kuti chiparare nokuti ndechemufi ukachitora chikagara mudhiramu muye muye zvechokwadi pamukazorozera chinhu ichi nomweya womufi iwoyo ukazorora pai muchidhiramu imomo amuone kana kukura kwenyu makambozviona muchinhu chichizorodzwa mbatya dzomunhu dzichisungwa chimwe mambosunga chitundu chomunhu mopfutunura mogova mozonochisunga futi Amona kuti chipini chaicho ichocho chokutora chinhu chagoverwa parufu uchinochisunga kuita chimwe chitumba zvakare. Chitumba chatinoziva pashona kuti chitumba chinosungwa ruviri chitumba chokuti magovera mbatya pobva panzi pachatambwa makuva chinyakare chechi kunzi dzokai pachatambwa guva Mai Dzapata vafirwa naVaDzapata pakasungwa chitundu zvechokwadi chikasungirwa mudenga umo kana mukaita chibage gonza harimudyo umo usina kushereketa chinozosunungurwa nezviyo zviye zviye vakubika hwahwa ndozvitumba zvatinoziva kuti zvinosungwa zvichichengetedzwa kusiri kuti mbatya yagoverwa inombonosungwa yonzi izwi rokuti kuzorodzwa hamoni tinotyisa nesani hamuna kurohwa nani rinotyisa kuti takunozorodza mbatya mbatya inozorora yakaita sei inozorora sei mbatya yemunhu mufi izwi iroro harishandiswe uyezve imi munozviziva kuti zvitumba zvinosungirirwa kechipiri zvagoverwa ndizvo zviye zvichasunungurwa musi watinodarika tsvimbo pamusi unotambwa guva ndopatinotora chitumba cheche tuzviyo twuye twakubikiswa woguva wakuita sei ndopamunotoona kuti tsvimbo dziye dzakusunungurwa dzakupuhwa akunzi musarapa akupuhwa zita zvino apa zvinhu zvovaridzi saka vamaona vakwira dare kuti upenyu hwavo vasati vaona zvinhu zvakadaro kuti zvinhu zvomufi zvagoverwa zvinosungwa patsva zvosungwa futi zvounganidzwa imuri kuti munadzo dziri panze ko saka kana maramba makagara nadzo iye achiramba uyu muchaita sei vorudzi vanoti muri kuitei nehembe idzi ndikuita fanike ndikutonga asi akusi kutonga mukomana uya anonetsa ndini ndikugara naye zvaanoita anotora mbatya opisa saka ipapo pandati kuzorodza ndakanoisa mugamu imba iyoyo haipindwe pindiwe kuitira kuti akapinda imomo anobvunjura kana kutengesa zvinhu kana kupisa saka manga muchisvika rini musati maenda manga muchisvika rini makasunga chitundu ichi chakazorodzwa nokuti uyu kupora haana kupora ka haizouya achite ndakuda zvinhu zvangu nandida kuzviziva havakazvitaura sei Eh, nhai mukomana zvakanaka gogo nhaiwo mukomana ndambopedza naambuya imbo Ndambobvunza yambuya. vasati vabvunzwa regai tifundza Alright. sunga uri kuziva kuti wakapiwa hembe here dzenhaka Hembe dzakapuwa nana baba vakunzi upuwe iwe pakafa Eh. baba Eh, hembe ndakaudzwa nemasahwira Eh, kunzi masahwira aingogara achingoita sei achingotibvunza ko hembe dzatakapa hembe dzakawanda apo ungopfeka dzichi hembe dzatingoona uchingopfeka ndakaenda kunobvunza ambuya wangu ambuya wangu akanditi hembe dzako takaita sei hembe dzako takadzirasa Hanzi akadzirasira kupi? Wangoti takangodzirasa tete wako ndokangoenda nehembe akamhene pakangoenda nadzo kusango. Wow. Eh. Saka nazvino usati wadzona. Ko nhasi pawanzwa mbuya vakuti hembe vanadzo. Hanzi nambuya hembe ndinadzo dziri panze. Wakambodzionawo vachikuratidza kuti hona hembe dzauri kuti ndakarasa. Haana mbondiratidza hembe ndakachengeta haana mbondudza. Nhai baba, amai zvavauya nehembe mauya kuno kudare vakakambokuratidzaiwo here kuti hembe dzamuri kushupika dzedzomwana wenyu dzamakandipa idzi hembe dzomwana wenyu handina kurasa ndinadzo? Ah, kwete. Vakutozvitaurira muno mudare. Tozvinzwirawo muno mudare. Ende pamusoro changamire apa hapana chokwadi chiri kutaurwa. Aka hakasi kekutanga kwakafa hanzvadzi yangu gore rakapera muna August kuMarondera. Tikagova futi mbatya saizvozvi kuvanhu vacho vakanzi ivo ndivo vanga vari kwaamai vakatakura hembe dzevazukuru vanga vanzi idzi ndidzamwana nhingi idzi ndidzemwana nhingi idzi ndidzemwana hadzina kusvika kuvana ivavo vakagoverwa mbatya idzodzo. Ndakazvinzwa nemakuhwa handina kuzvitaura zvino apa handina kunzwa nemakuhwa ndichiuya kunyaradzo mukomana akabva sikonditi baba mbatya dzamakapa dzakatorwa naambuya kunzi mundipe dzamakandipa dzichitambirwa naambuya hadzina kusvika kwandiri ndakabva ndadzokera kumashure. Muna August gore rakapera. Kuti saka amai hapana hapana kwatiri kuenda. Tikagova zvinhu kuti vaende kunopa vazukuru havasi kusvitsa kuvanhu vacho ivavo. Vari kuzorodza. Eh, tisati naimi vasikana, muri vasikana vaviri makamirira ambuya handiti? Aiwa, ndakubvunza wabva navenya. Makamirira amai handiti vasikana imi? Aiwa, timimi muchataura zvenyu. Pane chamunoziva here munyaya iyi? Aiwa, ndizvo kana musina chamuri kuziva. Mukusungwa kwavakaita manditsanangura. Mukusungwa kwavakaita mukuripotwa kwenyaya vari kunzi manzwa paachitaura achinzi tete. Ah, vanga vapinzwa kudhara munyaya vazozvibudisa vega vari kusaidukwa. Ndizvo handikuti handimanzwa vachinzi dzakapiwa tete. Eh, tete Ndo vacho maidomwa mazita nevanga varipo nevachimhan'ara tete Imbomirai Alice kana nemutwini musina wavo. kubvunzwa imimi. Maitotaurwa mazita enyu ese ana Lois makatotaura. Saka ndiri kuti isu kana tichitaura nyaya yamaripoterwo yaitwa handiti tinongoitaura nemo yozongodhifendwa yakaita sei. Ndiri kuti mumanzwiro amaita zvinzi hembe dzakapiwa tete ana tete hameno zvanhu zvataurika. Ndimi ana tete vacho vakataura nemazita reo. Uyezve iye zvinezvi tichibvunza ndimanzwa baba Mashaimo mbanga vachida kubvunza gogo kuti vaende nenyaya kumberi. Isu tinobva tati regai tibvunzei nyakupuhwa mbatya kuti aripo nokuti zvinoita mhepo inouya iyo mhepo inovhiringidza vanhu brain inouya ichienda mumwe musi inenge ari perfect ari munhu zvinhu zvinhu mumwe musi anenge achikwachura kwachura saka tamubvunza mukomana uyu wega manzwa mese dare ari kutaura kuti hembe ambuya pavakapuwa vati ndakapa tete mazvinzwa mese hamuna mbonzwa here nyaya yekuti ati hembe dzakapuwa ati hembe dzako handina ndakadzipa tete tete vakapuwa ndevapi nhai mukomana vanonzi nekuti ana tete vaita vaviri apa Hanzi ndakadzipa tete wako kwaTimuru. WokwaTimuru wokwatumbwa ava Eh, zvino Varipo tete here apa? Ah, vari pa zvino tete wokwatumbwa vari kuramba kuti ine handi achandakawana Ah, mama mbotaura henyu kudhara. Mama Nekuti taura inini- kuti hamuzvizivi. Mama toburitswa munyaya. Alright. Pamusoro yedare pari ipapo handiti tinoona kuti mwana akanga atoudzwa ini handigari kure mwana anouya kumba kwangu ndichitenga mapisi ndichipinda naye chipatara zvamunoziva dare akandiko kundibvunzawo usati tendiri pedyo pamwe dai takaziva chi nyaya haana kundibvunza waudzwa dzina tete andi aiti tete ko hembe dzanguwo Ya, anyway, nyaya yazobudira kune varidzi. Yabuda kuvaridzi. Eh, kuvaridzi vataura kuti ndini ndinayo, ndini ndine zvinhu zvese. Ava vataura kuti ndine zvinhu zvacho. Naye Imimi ambuya. purazi vada kujekeserwa vatete vachafa. Tete pakagoverwa mbatya mukati momusha menyu maita nhamo. Hamuna kuziva here kuti mbatya dzagova amai vakatora ava ihanzvadzi dzenyu ka? Pakaita nhamo hamuna kuzviziva here? Makanga musipo here panhamo? Pakaitwa kugoverwa kuti kana kunzwa runyero kupe kuti pavagova nhumbi dziye pane hembe dzatopohwo musikana mukomana imini mukomana nokuti patimuri nekwakahari uku pane chingaitike mukatadza kuzviziva imini hamuna kuzvinzwa here kuti vakomana ava vakapa mwana hembe akato ihongu tatotitoripo takasvika hedu vapedza kugova asi mukatoona amai vachipohwa takatoona hembe mama vachidzisunga pazambia tikatovabvunza because takasvika payenhaka idu ndichitorisana nanamukoma panhaka so ndedzausheni imi makazoendawo here kunoti amai ipai mukomana uyu iwe watambira hembe dzawapuwa nokuti tadziona makutaurira kuna agogo vatakura hembe nokuti ambuya chaivo parudzi apa havapo havasiriwo varidzi vorudzi rwapuhwa mbatya rudzi rwapuhwa hembe dzenhaka ndimi nemwana wanzvadzi yenyu imi makazombosumukawo here ambuya vachikutaurirai kuti ndinokumupa mbatya muzukuru wenyu purazi hazvingatange kuitika ipapo motoziva kuti ane nguva yekuti akapuhwa chimwe chinhu anogona kuramba imi makazomboendawo here mukaita follow-up yekuti zvaanoramba zviye mutore zvinhu kuna amai muti tambira mbatya idzo upfeke dzakabva kunhaka somunhu ari pedyo pamusoro musi iwowo watogoyiwa nhumbi tese takaenda nemabva vaitsanangurwa iye aso vatoripo akatobva munda akatoti nataenda isu vanhu vanga vari kuchibage kumunda kuseri kukurima kubva ipapo musi wenhamo wekugoyiwa kwenhumbi kusvika izvozvi still inini nemusikana hatisati tatodzokerawo kumusha isu iyo mama wacho havana kwanisa kuti ita sei futi kuti udzoka nati osho wacho andibvunze bhosi mumba kwangu anotouya pamwe dai akatondiudzoka pamwe dai takatafura apana kuzotoziva nyaya ndimukoma vafonera ini vanzvadzi ndibva ndati mukoma munaye here osheni ipapo tinzwe nyaya vanzvadzi vakabva vandikatira foni bva vatongonipo mutemo yavakabva vatondipa ipapo havana kuda kuti ndinzwisise nyaya yokumwana iyo vachiziva kuti aiswa munyaya vakabva vandipa mutemo kuti ndikokupa 30 minutes Dzongoenda kumusha uko unosimudza amai vako nezvinhu zvavo vabvisa unovaisa kwaunovaisa. Ndikati aiwa hanzvadzi hamudaro. Aiwa iyo hatisi kuitonga ndeyemumhuri mumhuri munowanikwa izvo ndozvokwenyu kufamily kwenyu izvozvo chirikutityisa ndechokuti mbatya inotorwa yogozorodzwa yogosungwa nhaimiwee chitundo hachitwe ende zvino zvati zvinhu zvomunhu mufa zvigoverwe kaviri mambogara panze maronga magovana mozodzoka futi rimwe zuva takuda kugova hembe dziye ezvo nhasi munodzisa kunani zvadzarambwa zvadziri kubva mudhiramu makudzisa kupi neambwi pamusoro inini ndaida kudaida nyaya yekupi Aimbomirei kudaira iyoyo amai. Ndachikumbira kuti iyoyo musamboidaira. Regai ndimbokubvunzai mubvunzo yandiri kufunga kuti pamwe ingatijekere. Mati imimi pamakapiwa nhumbi makanopa mukomana uyo akadziramba. Akadziramba. Ndo Alright. Ndobva mati zvakare makatya kumupa nekuti aigona kuzodziparadza kana kudzitengesa. Ndobva mati zviri nani ndinodzichengeta mundaramo. Jamu akazodzida ndinomupa kuti ndinodzorera avo akandipa zviite chete chakadamire ipapo hapana kwandikuti. Imboti dairirewo vedare tinzwe kuti mbatya dziri dzabva mudhiramu dziri panze. Ndaida kubvunza amai vangu. Zvamaiziva kuti anogona kudziramba. Dzenyu imimi dzinogara pai? Dzangu idzo dzanongopisa. Ndati dzenyu munochengetera. Imomo muchimba idzodzo dzandakaita kudani. Mudhiramu here? Eh, yega. Dzenyu dzinogara mudhiramu. Kana ndikakupa imakiye ndaisa mumba. Dai ndaive inini. Ru wangu uyu anopisa. Ndinotora ndisa mumba mune hembe dzangu. Ini handione dambudziko ipapo. Mune hembe dzangu vanochengetera. Kana dai vakadzidzokera kwadzakabva vonowirirana nevava mukomana uyo aramba Tisati taipira nyaya yekudarika ndaida kuti apambojeka mbijana apa. Ngatiite dare one. Imbonyararai. Ndaida kuti Makaita matare maviri mumwe achabata huku apa. Ndaida kuti pambojeka zvishoma kuna amai. Ambuya vakagara apo une hembe dzese dzemukomana chero dzatinotenga isusu tenga hembe totenga bhutsu totenga chii Ndovanochengeta ndovanoita care nehembe dzavo. Ko mwana uyu ukamutengera kana chinhu akatongodzimara ataura zvaatotaura kana mudzi werudzii. And akatotora chinhu ichocho kana atoti anopisa. Chero akazouya achinyeudzira kuti ngomwe yapera. Eh, ngomwe kuti ngomwe yapera anopera anopisa. Kana mapiritsi chete akatengera. Anopira achibva kupisa mapiritsi asi mwana anopira achitengera mapiritsi ake. Ndovanochengeta hembe dzake ndovanochengeta zvinhu zvake zvese kumba ivavaya. Pese panogara hembe dzake kumba tinokumwa. Ndovanikiyana kuchembera ivavaya. Hatina kuti havana keya nemuchemberi wambonzwa nyaya yatiri kubvunza iyo hembe dzamakapuwa dzomufi iwe ukapuwa hembe yomufi ambonyararaka tikubvunzei zvakanaka zvenyaya nemadaka ekumba hatiadi anditi muno mumudare rokuti iwe neni tine basa handiti muri kuona tiri mudare munomu iwe neni tine basa basa ratinaro ukarivhara iwewe tikarega kuriburitsa kana kuti tikarega kuchibvarura chigure chacho kuti chitamba apa mangwana zvichauya kwauri iwewe kana zvadzouya kwauri zvichakunetsa iwe wanga uchizvidzvanyira muhapwa uchizvida kuzviti izvi right isu da kugadzirisa kuti zvinhu zviite sei zvinoera zvirege kunge chinhu chikanzi chinoera chogara chichiyera chinhu chakanzi chiri hachina basa hachina basa handiti uri kupanzwa tiri kutaura panyaya yehembe yomufi mufafa ambuya havana zera newe ambuya havana zera neni handinoziva vanotoziva kuti chinhu chomunhu akafa chinopambadzwa kana kubvarurwa chichengetedzwa vanozviziva kana masunga chinhu chakafa masunga mufi unozviziva izvozvo saka ukati ndovanochengeta ambuya ava ndovazodai patisiri kuda pokuti hembe dzomufi dziswe mudhiramu hadzambopfekwa kubvira akadzipfeka mukomana uyu dzichino hwema hwomunhu akaenda ndiye mhepo yemunhu uya ichiri paina kuparadzwa saka mhepo iyi yakasungwa yakagadzikwa mudhiramu masunga mhepo mukati momusha wenyu. Uri kuzvinzwa? Zvinouya kunewe iyewe. Uye anogona kuti makandisema zumbatya dzangu magoverwa, mandisema voukama, mandasungwa ndaiswa apa. Zvasiyana nebhutsu dzaunotenga iwe nechinhu chomunhu akafa. Uri kuzvinzwa? Munomu kana tiri muno mudare umu tinoda kujekeserana kuti zvinhu zvinoera zviyere. Unopanzwa patiri kuita hatina kuti ambuya havagona kuchengeta mukomana anorwara handiti ka saka wapanzwa kuti tiri kutarisa kuti nhumbi idzi dzinoramba dzakasungirirwei dzichigarirei mudhiramu. Panyaya yehembe kushaya kwakaita baba panyaya yembogoro kuhembe vari kunzi baba vanga vachivigwa semakari makafa vanhu vakawanda mama mbuya vamwe muna mupetini vanhu vakafa hapana munhu akavigwa nemushonga makari asi baba vari kunzi vakapinda muguva nemushonga. Zvazvimwe izvozvo zvamuchatipira mombe izvo mushonga muguva waita Baba vakapinda mugomba nemushonga. Eh, ai Pamusoro pamusoro hapo. Kwete hana ndozvatati. Imbonyara. Muna hamuna munhu anotaura zvisina basa. Muno baba vako vakapinda nemushonga. Baba ivavo vakavigwa vakavigwa runzi vakapinda nemushonga muguva saka mukomana akaramba akati handipfeke hembe dzemunhu avigwa nemushonga ndikudzipisa. Baba, vakavigwa, that point yangu. Muchapabata regai ndinge ndapedza navo. Muno muchavabata. Eh, anditi munoona munomo ukapinda munomo unonzi taura chokwadi. Handiti? Imboisai ruoko pasi baba. Mugare muchizviziva kumashure iko kunova tichataura. Unonzi taura chokwadi. Munomu zvasiyana nedare rekupati reZanu PF. Handiti? Munomu mudare repasi penyika. Midzimu inoti yes kana kuti no. Hongu kana kuti kwete. Ndogona kuramba ndine chivi ndakachiviga mudundundu. Patinotaura uye achibvunza uye achibvunza uchisekenyedzwa zvishoma nezvishoma nevanhu vatisingazivi vatisingaoni. Handiti muri kupanzwa? Mugare muchiziva kuti dare rechivanhu rine vanotonga, rine vanoti taurai chokwadi. Tiri kuramba tichibvunza tichiti iwe iwe zvakadai zvakadai. Tiri kunzwa iye zvine zvanzi muri kuona kuti midzimu yekwaMasembura yakutaura kuti muri kutaura zvokusungwa dzehembe dziri mudhirama hazviziri izvo. Pasi pari kuvigwa vanhu vane mushonga munyika yekwaMasembura. Handiti muri kuzvinzwa? Handiti muri kuzviona kuti kana tiri munomu hatisi kuita zvedambe zvezvatinoti hehe tiri panze apa zvakasiyana nemudare rinei. Handiti ka? Uri kutaura zvako zvechokwadi isanga tichitaura dzokuti kuyeresa zvinhu zvomunhu afa zvichivigwa pasi zvichisungwa tichitoti ambuya vakatadza tisingazivi kuti ambuya vakatotora zvinhu zvakareruka zvombatya dzakareruka pane zvawakutitaurira chinyatsotsanangurira secretary vachinyatsonyora pasi kuti muri kuviga vanhu zvakaita sei. Secretary, Zita ndiani? Ani? Taura chinzi nometa. Toda kumbotaura nyaya yekuvigwa kwemushonga. Ndichibvunza kuna natete vangu chakazokonzeresa kuti muzotora hembe kana gosheni azoti iya hembe dzacho asi kudziri apiwa chii zvikanzi baba venyu vakaviga nemushonga muguva zvisati zvamboitwa mumusha makahari Ndiani pamusoro ini ndoda kunyora ndanyora tinomita kahari handiti ndibaba vako iwewe baba vako chaiwe iwewe aiwa zvakanaka iwe nokuti munoona nyaya yanga iri munomu ndeyekuti kwakahari mhaka yese yanga enda panani pana gogo ava iri kutaurwa nouyu yakarema yekuvigana nomushonga uyu iyi yanga yanguva iyo hembe yakareruka iri pamusoro kuti vachengeta hembe vasungira muningi tangoti gogo makasungire handi manga minzwa tichibvunza kuti makazvisungirirei saka iwe uchitaura nyaya yako zvandingoda kuti utaure uchiita handi ndezvekuti inango tinometa kare ari kuti anoti sewo wakaudzwa handiri ingoti nhingi akanditi sekuru ako baba wako avigwa nemushonga kuti atizokwanisa kutsvaga nhingi uye atiudze kuti ai taura mazita Tete Christina vanga varipo. Ivo muchembere vari kuziziva, tete Agnes vari kuziva kuti baba vakaigwa nemishonga sadza mudya makare. Iwe wakazvinzwa nani izvozvo? Nana tete ava? Vo vakataura ava? Eh. Alright. Vakatsanangura here kuti mushonga uyu ndo wavaisha mira mira mira. Uda kupindura kuti chii manje? Vakatsanangura here kuti mushonga wauri kuvigwa nawo uyu? Mushonga wavaishandisa iwe here? Mushonga wakatsvaga iwe here? Kana kuti mushonga uyu wairevei wakavigwa nawo? Ungazviziva? Okay. Havachatiudza iva vakazviona. Ah, waitako waitako wataura eh, uyo wati unonzi ani iwe mukomana wokuramba hembe uri kutinyepera futi handiti uri kuona kuti watinyepera unonzi ani ocean uri kuziva kuti uri kutinyepera muno mati munhu anonyepa ocean wati ndakaudzwa nemasahwira kuti hembe dzako dzina ambuya ini naambuya havana kundipa hembe vabva vati dzakadaro tava tabata mazwi ako okuti hembe waudzwa nemasaura ndozvataurwa nababa vako pokutanga tichibvunza ambuya ambuya futi vakati ee chochokwadi hembe dzake ndakadzitora ndakadziviga nokuti wakanga wadziramba andiwambonzwa ambuya achitaura kuti wakanga waramba hembe iyoyo uyo futi uyo munin'ina kana kuti mukoma wako ataura kuti ukapuwa zvinhu unopisa mukoma hanzi unobvarura zvinhu saka hatichaziva kuti hembe dzakapinda mudhiramu wanga waita sei iwewe Ini handamboramba hembe hembe ndakatobvunziwa inini masara angu ndakatoenda kuna mbuya ndatobva kumunda yamangwana ndakatoambuya ndati konini kunzi ndakapuwa hembe ko hembe dzangu dziri kupi very good gara pasi munonzwa here kuti mukomana uyo avasati vachinyora zvi mukomana asumuka uyo ataura kuti yakanga asi pari kugweru asi anotaura kuti ocean kuti azoramba hembe akanga aona kuti munhu avigwa nomushonga muguva asi pambotaurwa kunzi ocean akanga asipa anga abopa mombe achinotakura chibage muri kumbobata mapoinzi iwayo handi muri kuona kuti tiri kute isusu kana takagara kudaika tinobata mazwi ako awataura naataura uyu saka chitiwe neni tinobasa Ocean akanga aenda kunotakura chibage ndo statement yekutanga aenda kunotakura chibage ndozvikaita kuti hembe dzirege kunge dzichipuhwa mumaoko ake akanga asipo ndobva dzazombuya vakati chokwadi ndobva dzatambirwa ava vakatiwo chokwadi amai vakabva vadzitambira dzikasungirwa muzambia dzikagara naambuya ambuya havana kuramba nyaya vakati ndakaidzitora ndakadziisa mudhiramu ndichiitira kuti anodzipisa uyo uyo ari kutaura nyaya imwe yekuti yaayo mishonga yaichipirika Akutaura kuti uyo akatodzirambira nokuti akanga aona kuti munhu avigwa nomushonga. Ani muruvanzwa nhai dare. Ndozvatiri kuti zvimwe zvinhu zvokumba kwenyu musasanganise zvinhu zvomudare nokumakana kui kudzimba. Handitika nokuti munoramba muchititenderedza hatichaziva nyaya yokuteedzera hatichaziva nyaya yokutonga matukano epachirudza hakuna musha usina matukano handiti munozviziva zvimwe zvinhu musade kufumura mudare fumuriranai kupi kuukama hwenyu tinoda kutonga mhaka nemhaka kusiri kuti mukatisanganisira nyaya papapa hatichaziva baba akari mauya nenyaya iyi inzwai nyaya yenyu maitaura yombatya mbatya zvanzi naambuya dziri panze ya ama ndichingotaura zvangu pane paangotaurwa nanometa achiti akanzwa nanatete ndofunga ndo pane nyaya yese kuti tanzwa kunzi pakataurwa akaunzwa nanatete vari pano kusanganisira vari pamberi kana kuti vava alice imi muri chiimi muri muzukuru wani pane pandiri kumbokumbira kuti tingo ava vadzosere vapindure zvataurwa na nanometa tinoda kutanga tati imi muchazopikisa pamunenge manzwa kuti ana atete vaiswa munyaya ndo vaudza mukomana nyaya yokuvigwa munhu nemushonga muguva nekuti vakanga varipo Nometa haana kupedza nyaya. Nometa anoviga munhu ndisahwira akabatana nana baba wako akanyatsopa mufi mushonga ndiyani? Nometa haana mhosva. Anokwanisa kuudza Anotaura ava ndakati vakaudza vakaudza Nometa. uye zvavakaona ava natete ndovanokwanisa kutaura zvavakaona Eh, pane amai varikuda kusumudza katatu katatu titaurirei ana atete vasati tataura ndofunga ndovanozasitereka Unoona ungofuka mai amai mutaura. Ocean iye ndiye akanotungira vanhu vakauya nekamota vakauya nemushonga iyeyo Ocean nemushonga yemushonga Ocean ndoupi anonzi Ocean ndasunge to Ndiani ndiye iye amunotari. Mukutirasa wewe mwende munotisa kusango kune nyaya. Makutisa. Imi maka ocean akatambira vanhu vakaenda mushonga ndozvo zvaita sei? Vanhu vauya nemushonga vapindira panonzi pamuhachi tichisvika kumakura. Vanoisa mota vototora mushonga wakaita se vatora. Ocean uya ndiye akadzoka kumba akati vanhu vauya nechi nemushonga. Mushonga wakatoiswa munguva. Vanhu vakati kuti ah ah vakati nebada utoro vanonzi iwe zvemakahari siya zvemu zvemakahari. Isi tacho ndipo takazozviburutsa kofini nasekuru vangu tichiendesa kugomba. Ndini ndakatoisa Akasa mushonga ndiani? sekuru vakura. Sekuru hanzi ndimi akatora mushonga kwa. Ocean wakaona ana achisa mushonga. Eh, imbomirai kuseka. Imbomirai kuseka. Wedweka musatirase taada kupedza Isu- nyaya. isu sati. Ocean hanzi ndiwakauya nevanhu vakauya vakauya nemushonga achibva nemota. Mukamudara munomuvhiringidza. Aiwa Ocean. ndaro zvaari kuziva. Ocean, Ocean munoziva kuti Ocean haana kupenga nhasi. Handi munoti anorasika pfungwa. Ndinomuziva anombosvika kugedhi kwangu kwaMatsembura kwaTsunda uku. Ndikatombomunetsana naye futi zvanzi munyoreye anohamba nomukomana akadai so ndamuona ari pagedhi ndikati iwe uri kuno handikuzefesi yako unoba iwe tikagonetsana ndobva ndazozvifonera achitunhu sabhuku chunhu zvikanzi aiwa anovhiringika mukomana uyu nhasi haasi kumbovhiringika tamubvunza akatsanangura ocean uchisvika pamuhacha ukaona chii paukasvika pamuhacha chitunha chakuenda kumakuva ukaona chii wakaona mota yakaita sei ndakagona mota koiwa mbuya wacho kana zvikunzi zvehembe izvozvo hakunzi hembe Nyarara yataure. hanzi hembe hazvina kukupa nekuti muguva mababa vangu makaiswa mushonga ko vamwe wese hama dzangu dzikupfeka hembe idzodzo zvichii zvakusangana nazvo ini ndichitadza kupa hembe idzodzo Ndavanyarare zvinobuda zvega ndavanyarare vanavo Nyararai, Ngatingoteka seka seka topedza ka. Takaramba. Toswerera nyaya hwani ka tsamwe tinozongoti dzimwe ngadzidzoke musi wa 18. Takaramba tichiseka takaramba tichiita mahumbwe rinovira zuva tine nyaya imwe chete tati tinoda kunzwa zviri kutaura vanhu iwe neni tine basa ndakakutaurirai futi sikireti yokuti isusu tinenge tiri vanhu venyama pasi panotonga zvinhu bega handiti mambondinzwa ndichitaura mazwi ayo kuti pasi apa panotaura pega mukomana waita ti nhasi pfungwa dzake dziri normal munoti arabhu normal asi anopfungwa paanombovhuritswa pamwe zvinomupa kudzungaira zviri kuti zvibude pachena mosheni ari kutaura kuti inini isu tese hatambozvifunga kaizvi tese kuti heye mushonga tata akutopenga nezvomushonga wemuguva kuti a mushonga makai muguva mushonga wakaiswa muguva iye akaisirwa mushonga uye ari kuramba futi ari kurwa ega kana wakaiswa hauna chaukashanda hamuzi kuzviona ndozvitati kuti varoyi gumirai padhuze muri kuroda kudya nyama yevanhu vane hedzi wosara wane chirwere nokuda kuroya muchidya nyama dzisina kunaka otora chirwere chawanga usina wadya nyama wemunhu ane chirwere chehedzi wakubatwa tembere yakadai uchiri nehedzi nekuda kudya tunhu mufi anoramba mocheni ataura kuti inini hembe idzodzo dai ndakadzipiwa vakapiwa vakadii kumukirwa nomuchonga wari muguva uyu imi mataura kuti moshe ndiye akazviona paguva achimhanya iva vamira kakawanda ivo vane dhuku jena vasumudza kadai vakasumudza kadai vakataura ari kukubvunzai kuti ini dai ndapiwa hembe dzangu vari kudzipfeka vakadii kupengeswa kana kunzi vamuke munoziva kuti mufi wacho arikuda kuti chokwadi chibude pachena kumhuri yekwakahari musavanze zvinhu zviri kuda kukuyamurai Ini ndoda ngoti nyaya Ramangwana iite renyu straight ka tisaswerere kuenda kwandiri kutoona kwatiri kuenda kusiko kune nyaya. Hembe dai dzakapiwa Ocean achipenga achipisa. Ndiri kuti Totoza kuti zvazvitorera akapisa anopenga hande yaitotaurika kuti Ocean akapisa but Zvino ndikuona hangu nanhasi kuti dziripo. pane point inogona kunge isiri kubudika maybe kana munhu akavigwa shuwa nemushonga ichitoonekwa mushonga ichikandwa muguva vanhu vakada ku zvinogona kutotyisa vanhu kuti haa hembe dzemunhu saka hazvisi kuita kuti Nyatsopa mufi mushonga ndiani? Nometa haana mhosva. Anokwanisa kuudza Anotaura ndi ava ndakati vakaudza vakaudza Nometa. uye zvavakaona havana tete ndovanokwanisa kutaura zvavakaona. Eh, pana amai vari kuda kusumudza katatu katatu titaurirei ana atete vasati vataura ndofunga ndovanozastereka Sando patoda kunzwisa chii chakaitika pakuigwa kwemunhu. Tatoda kubvunza mai vasimuka nhai amai, sabhuku akanga asipo here paivigwa sekuru vedu? Uye nyaya iyi nyaya iyi makagara nayo iri muchinyararire muchivande kusvika yazobuda nhasi mudare? Vanhu vakatobva vafamba musi wacho makahari. Ah, no problem. Sabhuku ari munhu ati sabhuku ari. Sabhuku ari mamuripo pakavigwa munhu. Baba vasati vasumuka, vasabhuku hari vasati vataura chinhu. Musikana uyo muroora mudiki uyu ataura iye kuti paguva pakaitika noise. Hamuna kuzvinzwa? Hamuna kuzvinzwa here vedai? Ati paguva pakuvigwa munhu pakatoitwa bata wabata. Handiti mazvinzwa? Pakaita noise nenyaya yemushonga wapinda muguva, handiti? Noise yakabvira kuita kuti maziso mazhinji akaona mushonga kawa. Muri right. Nyorai changamire kuti kwakari kuri kuvigwa vanhu nomushonga. Handizvo ndoda kuti sabhuku ari muno kabva paki ndiri namunhu avigwe kasabhuku asipo. Chii chakatika sabhuku kumakurinda uko? Pari kunzi pakavigwa munhu nemushonga, sisi take tiri kumba hatina zvatakaziva. Takasvika pagomba, ndikukumbira kuziva kuti pari kunzi nemusikana uyu pakaiswa mushonga, isisi tainge tiripo here kana kuti zvakadii? Inini handina chandinoziva. Amati pakavigwa munhu makanga muri kumba? Pakavigwa munhu taitiripo. Pakatoenda bhodhi kugomba mamuriko? Ndandiriko. Munhu akatovigwa muriko? Madzisahwira nevamwe ndo vaingoita noise. Andikuti munhu akatovigwa muripo. Andi noise iri kutaurwa yekumushonga wangaiswa hamuna kutombozvinzwa? Ah, zvemushonga ini handina kuzvinzwa, asi takazonzwa pato paye zvichinzi madzisahwira achingoti vanongotaura zvavanoda madzisahwira, ini handina kuzvibata kuti ichokwadi here kuti pakandwa mushonga. Asi makanzwa zishoko rokuti mushonga akapamba kumakore? Akati chii madzisahwira? Ah, vazukuru vaitaura izvo. Vaiti chii? Vachitaura vachiti paikandwa mushonga, pakandwa mushonga, asi ini handina. Wainzi wakandwa nani? Handina chandakaziva. Eh, saka kubata handi muri kunzwa sabhuku vari kutaura. Eh, batai mazwi. Hatina chandakaona. Mushonga kuguva kwakakandwa mushonga kwakahari vari kuvigana nomushonga. Wezi sabhuku maindikudze zvazvichaita. Zvomushonga Namambo munoona ku makatadza kupa point yenyu kuita clear so. Munoona nyaya inoona kudzoka kwamuri kuna mambo. Imimi kana pachivigwa munhu sasabhuku chinotoita kuti mutaure kumakuva toita samene makachengetedza tsika dzechivanhu. Saka imimi tiudzeni mazisi enyu makanzwa kuti kudii, pakakanzwa mushonga makazoti kudii. Because kana makasiya izvo zvakazokutsitsirira muchasangana namambo. Ende munofanira kuzopapindura tiri kunyora zvedu zvamuri kutaura nezvekutaurwa nevanhu. Chokwadi, regai ndipatsanangure. Tsanangurai. Takabva nebhodhi kumba tikasvika paguva. Tasvika paguva munhu akadzikiswa akavigwa. Adzikiswa munhu, vanhu ndo vaitaura vachiti panapa pane zvinenge zvaitika. Musi iwoyo takabva tati no, ichokwadi here, tikaedza kubvunzisisa. Takaedza kutora tonga takaunganidza vanhu pasaidi tichibvunza nhau iyoyo. Hapana chakabuda kana chatakaona kuti ichokwadi here kana hatina chatakabata ipapo. Saka imi sasabhuku muri kungopupura kuti nyaya yemushonga yakaitika yange haina. Sasabhuku ka munokwanisa kupupura kuti because pamakazotora vanhu muchiunganidza vanhu muchinzwisisa maida kuona kuti nyaya yaitika yanti haina. Handisamuka sekusazotiudza nyaya haina kuitika. Kana yakaitika. Hatina chatakaona, haina kuitika. Eh, maonero andiri kuita nyaya iyoyo. Eh, iwe wanzwa kuti mushonga wakandwa muningi. Uri munhuwo zvako uri panhamo, uri munhuwo zvako wodunga munhu kana kuti womuraini. Asi kunzwa, muri kuzonzwa kunzi zvinhu zvakanzwika kuti mushonga waita sei? Wakakandwa muguva. Sabhuku akatonzwa futi masabhuku, nokuti masahwira anorova bembera. Masahwira futi akataura kuti mushonga wapinda pai? Pomushonga apa pari kutozikwa kunzi mushonga wakapinda muguva. Kana akauisa ndiye asiri kuzikwa kuti mushonga wazopinda muguva waiswa nani? Hanzi nababa ava. Wo, saka kana vari kuziva ndozvimwe zvezvatambokutaurirai, ndofunga ini mambondinzwa nditaura kuti zvimwe zvinhu zvomumhuri zvinoda kuti mutaure muri mumwe, nokuti kana mauya muno mujekerere maakufumura gure yese, nokuti nyaya yakwirirwa munomu mhuri yekwakahari yakwirira mbuya kuti vane hembe. Tisini kuseri kweuku kwatanga singazivi kuti kune mishonga yakakandwa, zvikatonzwikawo nemasabhuku akanga aripo. Imani asabhuku chitunhu hamuna kuendawo here panhama? Zuva rakaitwa basa iroro takangosvika ndikabata maoko ndobva ndadzokera zvangu. E, dai vakanga vaendawo panhamo ivava vanoprofita dai vakatozviona ndo mavakidzani vamwe vacho Kuno kuvanga vaprofitwa baba ava vanonzi nababa ava munogona kunge muri mamhangara but muri mazvimhangara vabvunzwa kudaro. Takati tisvika ipapo nokuti zvatinoita tinoti tinotora taimi taimi yatinotora inenge muchiti vari kutaura zvipi vasinganangani nenyaya. Munoona patatanga nyaya iyi baba vataura nyaya yavo somumhangara ndobva tasukurudza ambuya ndobva varamba ambuya vaye vakati Eh, hemba ndakudziviga nokuti zvanzi shona yataurwa zvanzi chitoda kuzorodza takabva takawanana kuti hembe inozorora ikaita sei ndobva tazonzwa kuti kuzorodzwa kwepamwe ungapinde pamoto unopiswa nomukomana anopisa zvinhu takagotsukurudza amai ava tikagodaro mwari vanenge vachipindira nemhepo dzichipinda zvishoma zvishoma nyaya chaiyo yanga isati yabuda Iko zvinezvi nyaya chaiyo yakubudaka ndeyekuti baba vakahari hembe vabvuma mai venyu vanadzo. Hanti manga mutaura nyaya yehembe kuti amuziva kuti kwavo vakaisa hembe dzava dzatinogovera vanhu ndovanogamuchira vachitora. Vasikana ava bva varamba vasvipa nyaya vakati zata kudzitora asi chokwadi amai mbatya vakasungira muZambia. Hanti mazvinzwa vanhu vese vakasungira muZambia. Vakagobvunzwa bvanangwa vakati ndinadzo dzavakasungira muZambia. Tisanga tichitya kuti mheno kwa tinoda kutoona kuti dzakasungirwa muZambia here kana kuti vanga vakadzidzorodza muvhu. Tinoda kuzo imbomirai amai muzotaura. Toda kuzoona kuti mbatya dzaka hadzina madhaka here? Mbatya dzakangogoverwa dziri zvadzakaita ndo zvatakamira maziso edu aya. Anoona kana chigura hatina zvatinomboitwa. Hatimbo hazviuye kwatiri nokuti hatina mhaka nazvo. E, vakagobvuma zvino pabuda nyaya yakaoma yokuti uya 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 adze mushonga batienda kuzviona zvizivi uya ataura zvechokwadi asi patazobata chokwadi yekuti nyaya iri kutaurwa yemushonga paguva nokuti sabhuku vari kuti vakazvinzwa zvichitaurwa nei nemasahwira paguva yaimwewo nyaya yastatement imwe yatakunayo taurai zvenyama itinzwe kuti tipedzese. Idzo mbatya idzi dzanga dzichizongonzi ndedzemukomana uyu chete here hadzina mumwe munhu akapiwa hembe idzi one two baba akahara avo vari kungotya chete kuti vataure kuti mushonga ndakauona ndofunga baba ava vakagara apa vanotyisa saka baba akahara avo vari kutya chete kuti baba ava ndovakaisa mushonga ndapedza. Right, ya. Dzamira dzakadai nyaya. Hatisi kuti tiite nyaya tuka one, asi tiri kungodziita toda kupedza one tobva tangopinda mune imwe kupedzisira. Inoda kupindura pavataura pembe nokuti ndapanzwisisa. Hembe dzakagoverwa munoziva pamba kana tichigova nhumbi dzomufi imbe yekwangana imbe yekwangana unopuhwa chinhu maererano nerudzi rwekwenyu handiti hembe hadzakugoverwa mukomana mumwe chete uyu handiti makagovera hembe muchipa munhu wese kana kune munin'ina wake iyoyo takamupawo mbatya kana dzichigoverwa dzinogoverwa munhu werudzi agoverwa munhu werudzi wotambira asi nenyaya yekuti panenge pane zvakavandika zvakaita semishonga yataakunzwa izvi hatichaziva kuti hembe dzapuwawo idzadengeterwa kunzi chii Handi ndopamunenge makutya ndazopuwa nga hembe yanhingiye yanzi kudii ndopamungangozeza asi kana dzagoverwa zviri zvemhuri dzagoverwa kakumhuri yese e, pomushonga apa ndopakutityisa ndofunga Atatogurupa ipapa chitopedza vakaona hembe idzi mugomba muchiiswa mushonga handiti ka vakabatisa vamwe moto vachinyarara handiti ka vakaisa hembe mugo, mushonga mugomba vakatobata wavo moto wekuisa chii mugomba ndiri kutaura kuti imimi makanzwa nyaya yekuti makazeza kufamily kupa ocean hembe kana kuti vakanga vapiwa nekuti mugomba makandwa mushonga handiti ka pamati maakudzizorodza ndo mhosva yamuinayo yekutanga imimi yekuchengeta hembe dzakasungwa dzemufi dzisina kugovewa makadzichengeta imimi imimi baba imimi kana makakanda mushonga mune mhosva yekukanda mushonga mugomba imimi munofanira kutitsanangurira munofanira kutsanangura zvekutsanangurwa mapoint wakapana apa neavo kunzi imimi sekuti ndimakakanda mushonga mugomba amusati mataura sabhuku imimi makanzwa kuti muchinzwa noise ainzi akanda mushonga ndiyani mushonga wainzi wakandwa nani mugomba masahwira achitaura painzi vakandwa mushonga nani ah, kutaura kuti ndiyani because mushonga wainzi wakakandwa Ko ndiani mumwe munhu wekwakahari kana kuti anga ari panhamo wamungatiudze mumwe angakwanise Ava amai avo. Amai akwete avo. ari padhuzepo paye vazivezerana Taurai. hakuna mumwe ari kudhuze Aiwa aiwa vamwe avo vasina kutaura. Eh, but vari padhuze manje Rega tivakuti Panhamo ndandiripo inini ndiri mwana wababa. Baba Aiwa, tinoda kuti wakazviona. Tikutaura nyaya yemushonga chete. Mushonga kuti waka Baba akahari vari pamberi apa. Eh, ndiri mwana. Eh, taura tinzwa. Takaenda kumakuwa, ndasvika kumakuwa bhodhi ichisvika ava vazukuru vasvika vati kumhanya nekofini vachienda. Nguva vakasvika paguva, ana sauro vangu vatanga kuti mune mushonga, mune mushonga. Sahwira mukuru akabva aramba opinda muguva, akati handisi kupinda mune mushonga. Mwana wake ndiye akazopinda. Vanhu vakati ah ah, vadzokera kumashure isati yatozosvika kumberi ikoko kunoona kuti kwakamira. Sahwira wacho Sahwira wacho ndiani? muno. Eh, ari. Akatoona mushonga zvichiwa muguva. Ndozvaakashedzera kuti mune mushonga. Asi akaona baba vachikanda mushonga ndiani? Baba vakazotaura panzi mune mushonga zvakanzi vigei munhu hazvina basa. Ndoshoko ravakabuda. Saka iwe uri ku- uri kutsigirawo kakuti baba zvechokwadi mushonga vanga vanawo. Ndakazvose kudaro ndinotsigira. Mwana wavo. Mwana wavo chaiye. Munotsigira kuti baba ndo vakakanda mushonga. Aiwa zvokuti ndo akakanda mushonga ini handisi kuziva asi muromo wakasimudzwa kuti munhu ngaachivigwa hazvina basa. Zvinoratidza kuti ndo vanga vakanda. Baba mapanzwa baba. Hanzi mushonga waonekwa. Baba tambonzwa ngatiite dare one regai timbonzwa vadenis kaharava kuti vanokonfema here oro vanobvuma here zvataurwa panapa nyaya yemushonga iyi Pamusoro changamire. Ini ndanga ndichitongo kumba pamwe chete nasabhuku. Takatozobvawo kuba tateera goti. Zvishuwa takanzwa nyaya ichitaura. Tikatitora vanhu tichida kuti tinzwisise kuti mushonga wakandwa mu. Mushonga mungangoti ndini ndakakanda. Kasi dzimwe nguva wakatukandwa nemuvengi. Kuda kuvhara nyaya dzake dzanga dzaita sei? Alright. Dzaitika. Mushure mirai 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 baba. Makabva kumba imi makateera bhodhi makasikonzwa kunzi makandwa mushonga. Tangonzwa pachitsongotaurwa nyaya iyoyo yemushonga. Makamboitawo chishuwiro here chokudongorera kuti mune mushonga uri kutaurwa nezvawo urimo here Akudongorera mugova? ndakadongorera zvechokwadi handina kuona. Aiwa, no problem. Alright. Sema anga akuudzai ndiani? Akanga ataura munokwanisa kumunongedzera kuti nhingi ndiye aitaura nyaya yemushonga. Masahwira vanhu masahwira vanongotaura. Masahwira acho vari pano here? Hapana baba. Hapana kana one ari pano. Alright. Tingangotenderera zvedu asi nyaya iri muno mudare i1 yatoda kutaura yakanangana naambuya ava. Kuti ambuya ava mhosva yavanayo ndeyekuti zvinhu zvagovewa zvemufi instead yekutora zvinhu zvezvo vachizviendesa kune munhu akapiwa vakanozvisunga ndobva vazvichengeta ndomhosva iripo iyo yatoda kumbotarisana nayo for now maybe inyaya yekuti ambuya pamwe mungatitaure kuti mimi chikonzero chakaita kuti muzosunga zvinhu izvi pamwe maamanzwa nyaya yemushonga iyi ichokwadi Ah, ini nyaya yemushonga handina kana kuzvinzwa Ora, zvakanaka Alright. Vakaenda vakaungana vakaungana ikoko vakaungana ini handina kuenda kwavakaungana ana kaya kwazvaitaurwa nyaya yemushonga Eh. zvemushonga ezvaninawo vabva ipapo ndopakati tese tiri kutoenda kugata handimborara tisina kuita sei kuenda kugata vakafamba Alright, mirai pavakafamba ndanani vekokahari vakaenda vanga varipo here ndiye baba wacho ndo vakatotungamira kuenda kugata kunobvunzira nyaya yemushonga iyi Baba, zviri kufamba sei? hatina kuenda vanga vari Imi hamuna kuenda. Alright. Aiwa mbuya matotsanangura tazvinzwa. Taida kuti tirambe tisingade kudzokorora kunyaya yemushonga iyi. But tiri kuramba ichidzoka kune imi baba. Muri kuti imi hamuna kuzvitenda makangozvinzwa asi hamuna kuzvitenda. Asi makazosumuka makuenda kugata kunorovera kuti mushonga waiswa muguva. Zvakafamba sei? Kugata hatina kuenda kutsvaga zvemushonga. Ndozvokutaurwa naamai ava. Wait. Kana patakabva kupamba nemhuri semhuri paitika chiitiko chakadaro changamire munozviziva. Yanga isiri nyaya yemushonga. Yanga isiri nyaya yemushonga. Ah, zvakanaka. Kungonzwa kuti ko mumusha muri kuitika izvi chii? Zvakanaka. Haisi nyaya yemushonga. Regai tiite nyaya yaamai ava timbopedza nyaya yaamai ava. Handiti? Ya, ndiri kuti ngatiite nyaya one one. Iyi yangobuda yakayamhangarwa mudare muno. tichazoiona. Iyi yamhangarwa mudare muno muri kuimira mudare muno mangwana na10. Yekukanda kwemishonga vataura nyaya yekuona kukandwa kwemishonga nasekuru. Nasahwira wacho anoda kuonekwa. Nasahwira wenyu. Akaramba kupinda Handiti ka? nekuti angaona. Vanhu handiri kutaura mukufanira kuuya nawo. Iwe wati sekuru vakakanda mushonga. Mai Ocean ndizvozvo handiti ka? Nyaya yenyu iri kupinda mangwana na 10 muno. Ai, asi anofanira kunge aripo handi ataura. Handi vanofanira kunge varipo mangwana panyaya yemushonga. Handiti ka? Amai muda kutaura zvipi? Masumudza ruoko mamuda kutaura kuti kudii? Right, pamusoro nhau yandaida kutsanangura inyaya yekutsanangura mushonga. Zvechokwadi zvatsanangurwa na naamai vedu mai Chiteketsi kuti vanhu vari kutya. Asi pasi manje pane zvimwe zvinhu zvapanobvujunura zvimwe zvinhu zvinoitwa nepasi nemudzimu. Chishamiso chakatotyawo saonekwa kuti asati takambozvinzwa isu. Pamakuva ipapo pane vana 9 vamai apa tikabikwa tigunotenesi vakafa varipo ipapo asi pavaivigwa sati takamboona munhu achivigwa nemushonga namababa vedu varipo ipapo asi pachisvikwa nebhodhi ichisvikwa zvatsanangura kare kuti vanhu vari kutya ava mukoma ndivo vaamukuru musha medu kuvana ava ende vaane nguva vasingagari musha vazovigwa yemunina wavo vavakasira ende vanhu vanotovatya vanotovadedera saka vanhu vachatya kutaura chi chokwadi munhu zvatiramba ichitekedza asi zvakanaka kuti mbudzi kuzvarira pavanhu iite sei zvayo itatirwe chi imbwa tiyananiswe vanomakahari mujikane tijikisire Paguva mukoma vachivigwa, mukoma ava vakanga vakamira kumusoro, handizoziva manje kuti guva kana rakaini ndokunoiswa musoro imomo, ndokwavanga vakamira pasheedzerwa nemasahwira kuti ini handichapinda mugomba muno nekuti mune chii mushonga. Iye ndiye sahwira aviga vana vese vaamai ava vamai vedu, saka zvakamukadza nekuti vaimboviga vakanga vasina chii mushonga. Akati ini handisi kupinda mune chitunha chenyu. Vahanzvadzi vangu vakabva vadaira kuti iwe regedza pinda vachireva mwana wehanzvadzi yavo yavanosiira muzukuru ndiye akazoviga mwana wemumba mavo. Ndozvatiri kuti mukunzwa chokwadi zvachakanakira. Tichipedza kuita izvozvo vanhu vachinhiwa nesu vakati vanhu vakanogarira kure changamire vanhu vagara tichipedza zvakava zvanzi mhuri yese kwakani saka akare vari kutya nekuti inhau yekuti iwo ndisabhuku ndingadai changamire wakaziva nyaya iyi vari kutya kutaura kuti vanozotya mukoma kana tichikurukura sefemiri unhu unombowana une mumwe Takaenda pasai zvakanaka kuti tichitaura nekuti vanhu vaakurasana zvakanaka kuti tibatsirwe muno nekuti tiri kutotyawo nanhasi dati hazvina kudzokera mani zvadariki Aiwa iyo isingatipedzere time nyaya yenyu yemushonga iyi yaburutswa nomhepo handiti muri kuona munoma hamuna kumbomhan'arwa nyaya yekuti kwakavigwa munhu ane mushonga muguva tatangotaura nyaya yakareruka iyo mbatya kuti mbatya dzadzo mufa hadzifanira kunge dzichigara dzichida mangwana nyaya yenyu yekwakahari muda kugadziriswa muri mhuri yekwakahari isina ruzhinji tambokutaurai kuti musafugira hapwa nokuti mangwana muchanyara Ai zvakanaka kachi. Muona ti munogona kuvhara diki muchivhura hombe. Muchivhura hombe. Apa ndo apa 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 maita zvakanaka. Eh amai mumusha makahari muri kugarirani. Eh muri kugarirani. Vana vapi? Ivava. Mwana wenyu mukomana chaendopi apa? Wangu andakabereka ini handina kana wani akapera. Varume venyu vakafa muri kupi? Arume vangu vakafa tanga tarambana. Mamarambana. Mabva mazodzoka mumusha makahari makadzokera ani? Ini vakanditi dzokai tichengete vazukuru vana venyu vapera pasi pese pavaifa nokuhwara kwavo ndine huchengeti. Maenda kumusha kwababa venyu ndokudaidzirwa kunzi vana venyu varwara chidzokai mumusha handiti muri kuona kuti mhepo munotorerana mhepo nezvinhu zvisina basa amai ava murume wavo varambana naye vaenda kumusha kwavo mushona yedu kana tichiita shona yedu sekretary mungationgora pamwe zvatotaura Ai, kutodiscussa nyaya iyoyi. Pamwe hazvisi kuita Aiwa, zviri kutoita. Ndinoda kuti ndichitaura ndee ndichataura zvinhu zvinobasa. Ona. Zvazvinoita amai vatorerwa vana vavo vakomana vapera vese ava ndo vana venyu vasara vaviri ka vasikana uya nomusha wake uya nomusha wake mumusha me madaidzirwa kunzi vana venyu hemone varwara kwazosara vazukuru vazukuru vana namai vavo asi mavambo amai ava vakanga vapinda mumusha vaine murume wavo handiti murume uye nemurume wavo varambana vadzokera kumusha kwavo vazodaidzirwa rufu hamusi kuona kuti mazvitorera mhepo vaviri vakanga vakarambana vaviri vaparadza muchato vazodzorerwa kuchema vana chatinoita kwedu inini muchinzwa taura kudai so Ini ndotovawo svikiro romamwe masvikiro nokuti baba vangu ndimambo. Ndakagara ndichizviona zvakawanda. Vatorwa kudaro mavadzorera mumusha anotora mbuya kudzorera mumusha mwanakomana. Imi muri mwana wobarika kai? Imi baba muri hamuzi vasimai venyu vakakuya museka. Mwana wavo mukomana hamusisina munonongedzera. Ndiye anonodaidza kuna nasekuru kuti tikuda mai. Nokuti ndano musha wangu. Ndipedze ndikutaurirei ndoda kukujekeserai zvinoita kuti kwakahari mugare brain dzenyu dzichishanda mushe mubhuku renyu. Mwana mukomana akura ane musha wake. Anotora mai vake nekuti anenge anopake. Baba vake varamba amai asi iye akura. Baba ndakuda kutora amai ndivachengete. Ndiri baba vanobva vati uri panhumba yako pamusha pako tora amai vako vachengete. Vochengetwa mubvana wangu dai ane vana vakomana achichengetwa nevana vake vakomana. Vana vasikana vari kuvakuwasha hakugoni kunochengetwa amai ava. Vana hapachisina vana vai vakura ndivo vacho vamakuona vakuti vagara nehembe idzi. Mbuya munofanira kuvadzorera kwamukavatora kuhama dzavo. Maivakumbirira kuchengeta vana vo pasisina vakaparara mumusha umo kuti vachichengetwa nemwana womuroora zvinoita here nhai vabereki? Regai timbotaura hatisati tapedza isusu kuti mozotaura kuti wai tavachengeta mumusha umu nokuti mhaka dzakuya musha menyu makuva pabasa takuto inini kana ndakutaura makuvananga vakunangwa uroya e zvakaitika zvakati nokuti nzi ambuya varipo yovavingira mhuri iye kunochengeta mhuri iye yavauya kunoti ndikuchengeta ndiri kubvumbamira mhuri yeye yandachengeta muri kuzvitorera mhaka dzimwe futi norudo rwenyu irworwo rwamamaita mbuya ava vasisina havasisina vana zviri nani kunovati ana sekuru mhuri nokuti baba vedu vakanga vaisa kudhara gupuro kumusha kwavo Makavapumha uroyi vakumba kwavo kwavanogara kuvabereki vavo zvinenge zvinotirerukei pano kuti mangwana kuchauya chimwe chinhu vachine hura huri munyika uyo achafa uyo anofa ivo varipo poitika zvimwe zvinhu futi munoramba muchivati ambuya vaivazoda isu madii kuvadzorera kwavakaiswa nababa wenyu kare pano kuramba muchivanetsa izvino izvi vakupinda mumhosva ka muri kutobhadhara kusunga zvitundu zviye mwana kwamakaita imhaka Yakuya kwamuri asi mamaita mwe chino kuchengeta vazukuru. Hanti muri kupaona? Madii kunodzorera kana imi vanasikana mukada kuti isusu mai vedu tinochengeta tega. Amai vedu togona kugana kutonovatengera sabhabha yakati musina kuvadzorera kuvabereki vavo muchachema mangwana imi. Baba venyu vakanga vavapa gupuro aenda kuvabereki vavo. Madii kunodzorera kuna naasekuru kuti honai ya hari yakufanizira kufa vanongorwara pese pese tichengeterei mutumbu muchinopota muchinoona mai vari kuna naasekuru hamusigone muri vaviri here eh ndikubvunza imi dairai hatina sekuru vangu varipo hwani kwataisa vakasofa hwasi ndovasara vari vana saka kwekuti nhasi totovaendesa kutovaendesa kwanovakomawo vanhu vakavanina kutoshusha kwanzvadzi dzavo dziye dzakafa hadzina vana here aiwa ndimbodairai toda hatina watinoziva tiri vana isu 85 hatina watinoziva tinozana mainini saka andinambokutaurai kuti muri kutakura mhepo yamusingagoni nokuti pokupedzesera kana varivo vazorora muchavapa ani muchavaisa kupa kana muchiti hatiziva hama dzavo hatidii imi mupurazi vokwakahari ndombodzokera kunemi baba akahari sabhuku kahari kana amai ava vafa muri kunovaisa ku ivo muchinzwa vana vavo vari kuti hatizive vanhu hatina watichaziva wokuisa munovaita sei mhepo iri mumusha menyi muri kupaonawo pakamira sei E, dare imbonzwai nyaya yachona kuti yakamira sei. Ndofunga manzwa mubvunzo yandabvunza. Ya, isusu vabvunzwa mubvunzo yakawanda. But zvatanga taita ka chandadziona panapa tikazizana ndofunga namambo tiri kutokomunicate tichitaura futi panapa. Ndisamanzwa tangodzikamura nyaya dzacho dzangoita tu kuti Pane dzimwe dzodaitwa dzakawanda takada kuti yekwakahari tiite so far sahwira wacho haapo izvozvi tikutomuda panapa watati ivava vachatiigira mangwana na 10 pasina kukundikana iye kuzoti amai vachabva izvi chokwadi yakaripotwa kune ivava ana kari vachitodawo kuti mutibvisirewo zvaakuitika zvisi kuita pane imwe yandanzwa isina kutaurika panapa yekunzi vaifa vakafamba payadhi chiitaura tinzwa chii chakaitika. Inini ndogara kushinga vakanga vari kundisapa amai vakaonekwa kasi inini mudzimai wemunina wangu mufi akazonditaurira. Ndozvada zvakaitika. Amai vakaonekwa nevanhu vanga vakamirawo zvavo kasi amai vanga vasina kuona vanhu vachitendera pamba pemufi masikati pasina vanhu vakagara pachivanze vakatanga kuchema vari ipapo. Vabva ipapo ndobva vazondosangana nevanhu vaye kwakuti vabvunze kuti ko nhai zvamuri kuita izvi vanhu vakakuonai vanoti chii zvikanzi naamai ndanga ndanzwa shungu yemwana wangu akashaya ndosaka ndandazoita se kuzochema ndiri apa pamba pasina chii pasina vanhu. Saka amai vakazoenda vega kumudzimai wemunina wangu mufuyu vachimutaurira nyaya iyo iye ndiye akazondiudza kuti ndozvandakaudzwa nani naamai. Gogo shungu dzikakubatei mukaenda pamba. Ndinoseka ndinenge ndichitadza kupindura. Inyaya yechii yamuri kutsvaka iyoyo yekuti inini ndiwane mabviyo wononga idzona matidza wononga idzona matidza ini hapana chandokwanisa kutaura. Aiwa muno amaona kuti kwabuda nyaya dzakawanda gogo amurege kutaura munotaura hapana chandakataura kana ndikaramba munoona fanike kunyepa ini ndiri mumusha ndiri musungu womusha makapa saka muri kunyepera kuti makanochema payani ah, hapana chandikuziva ndikuona nyaya yazoita inyaya yekuti mwana womwana mwana womubvana wangu akuruhara so manda kuti oya futi kuti basa hanzi takatiza chi nyaradzo ndakarambidza vana vangu yekunyaradzo ini ndiri kuuhe asi pandakadzoka kuuhere kwacho ndakasvika pamba pacho ndikati makaparadza sei basa akati ndakapera saka inyaya inhoroondo yamambo taura pakutanga kuti ndinoda kudada achikamu wokurukura zvese zvaari kutaura oshemi kutengesa inini ini nani apaneta ndikwanisa kutaura ndongonyarara zvamunenge makugona vanondidaro ndozvandichaita naivo anakava vana vako ndakasvika vana gumi nevaviri gumi rakapera asaratuka ini hapana chandichagona kana kuti nditaure hapana kwandine handina hama ndiri wani so saka munhu kana ari wani kana ari kumusha akafa ariiwe Hamuna amai saka mandiramba handisi mwana mai wenyu. Aiwa, amai vemutukohoho ana sekuru wemutukohoho asi chaiwowo munhu bafanike magadzira akaita handina amai varuchengoma Orit nhai amai pamakarambana nevarume venyu makaenda kupi? Ini kumusha kwandikutaura kwamusasa handina kuenda kumusha. Aya varume venyu pavakakurambai vakanokuisai kupi? Ini eh. akanondisa konko wangu kumapurazi. Mapurazi ndokwamava muchigara? Ehe. Orit mirai. Orit ndobva pamakarambana nevarume venyu makanoroorwa nemumwe murume eh. ndowamava muchigara naye eh. ndobva mazonzi muchidzoka kwaakahari eh. Akanotsvaga musha kupi? Ndokwaari akafa saka ndokune musha wenyu ikoko. Orit saka ndokune musha wenyu kudande. Zvana achida kuti ndikubatsirei nazvo ka ndikuti tinyatsonzwanana handiti ndopoti pamakarambana naakahari makaenda makanoita mumwe musha nemumwe murume anai ndobva murume uyo ashaya akazokudzosai kwaakahari ndiyani? Taurai nyambo taurai tidzo. Mai veda takasiya tiri vana vadiki isu hatitozivi hama dzamai ndinovimba kuti vana mukoma ndo vabatsiri vedu tikaita dambudziko mai tasara mukoma kupedzera kufa kupedzisira mukomana anova mwana wavo vakabvunzwa kuti vana vachaita sei kureva kuti vana vakasiyiwa nehama dzangu nehanzvadzi dzangu dzakafa vakasiyiwa vana vadiki kwatiri kunyutu vabvunzwa takanzi musha wese wakaramba tina baba vasipo baba vedu tina baba vari kuchirimo musha baba vedu vanotimira taka vakanga varipo baba vakazoshaya baba vacho kuzoya varipo vakanzi toitei sekuru vangu vachiripo vasati vashaya toita sei nemhuri nokuti honai vanhu vapera kuita sei kufa. Baba panzi vana vavo vakomana vasha vapera kuva vazukuru vavo varipo huyai takashedzwa sedare varipo uyo mukoma sabhukari vakanga vatoripo vana mukoma vakanga vasi vanogara kushinga nguva zhinji munhu atoti naye ndimukoma sabhukari vozotuta ndvatati namukoma wekuzoshaya ndo vaiuya musha avo vasingauya ndopakanzi vazukuru varipi bva vasumudzwa zvikanzi vazukuru mukuti chii nekuti mbuya vaende ndimi kunofanira kungomuvhumbabirwa vanhu vasara vadiki sitati vadiki eh, muzukuru mukomana asumuka nometi ndiye akabva asumuka pavazukuru vana avo vakomana three vane first born yavo vazukuru vazosara vari vazukuru ndobva vati isusu ana mutendesana nasekuru tokumbira kuna sekuru kwevanzvadzi yamai yakunge iripo Sekuru tokumbira kuti mbuya vagarire isu vazukuru vagarira inini muzukuru mukomana vanhu vatezvanikwaropa vatitarise isu vazukuru vakomana tiripo nyaya yaiswa kudana namutezana vakabvuma zvobva zvanzi nababa vakashaya baba vangu vanga vakashaya baba zvizoiswa muvanhu vakati kana vadaro vari vazukuru makuitana naasekuru venyu aiwa inini hangu pazviri handisisipo nababa nababa vangu vati baba vedu vachatakurwa panguva iyo nekuti chivakomana vakanzi ah, kana ari mwana mukomana muzukuru abvuma zvaita bva vatendera ipapo ndopakadai vakatibatsira vananzva dzedu vakaramba isusu vana vasikana hatikwanise kusumudza mai ndovafanira kutibatsira kuti vananzvadzi kwakatora baba ndeuku atiendei kana mune mari tibatsiranei nevakwasha hazvina kuitwa isi vana vasikana hatina tataitonga asi ndo maitiro azvakaita mwana yakabva akumbira vakatendera namukoma mai vakaramba varimo pai mumusha pavari kusanangura pamai vavo zvataurwa namai vangu natete vedu amadhuva mama vedu ivo vachitoziva nengwana mukoma mbuya vazobva kushaya namai zoenza mai sonya so vamwe vakwakahari vechirudzi vakashaya vai vaiva amadhuve ndivo vataitoti kana kuchiitwa basa ramai pachiroorwa mwana ndivo mbuya vedu vataitotora vamadhuve ndivo vainzi mai vamama ndivo vakashaya ndivo vataitoitira zvese tichipa tichigogo Zvavanotoziva Aiwa tapanzwa. Ndosaka mambonzwa tichibvunza kuti va mhuri yekwakahari mutoro wamuinawo uyu munozouita sei? Dai paro pamapindura kuti vana vazukuru vakachema kuti toda mbuya vedu. Imi nekuti ivo vazukuru vacho ka vana venyu imimi kana vawirwa nedambudziko vachauya kune vana baba vacho. Nhasi makuti tichavaita sei? Ndanzwa kunge aripo nometa anogona taura tinzwe kuti makafambisa sei. Sekuru vachifa vakasiya vatidza pamusoro pagogo kuti ambuya venyu ndakabereka navo vana 13 muno musha akafira muno musha saka kana vanhu vaita sei vanodzoka but asi kungona nditoti vagare pano pamba panga takavaka navo munovakira imba kwavo kuzasi uko gara vachida se vachikuona sembo pangu ini vachipa nditapedza kutaura navo vakati amai vangu ngavadzoke vagare pamba mugare navo chero vakafa munovaviga patiri pasaidi nababa wavo pane mhuri yavo yavakabereka pasaidi nemurume wavo nokuti kana kwakaroorwa kwacho havana kuona kubvira vaita mwana vana vakabereka vese vakabereka munogara inini handina kuroora baba venyu baba vangu vakatoudzwa nebaba kuti handina kuroora kubvisa pfuma kuna mbuya saka kana vakafa vavige mumbi pane mhuri yavo vanogara kumba kwababa vangu kana kumba kwasekuru semavakira takanoita takabva saka iwewe wakavaka here imba imbomira wakavaka here imba zvakariwa nasekuru kunze kweyadhi yasekuru wakavavakira pazasi Eh, saka kana vane imba yavo makawirirana handi muri kuzinzwa dare makawirirana kuti ndizvozvo nokuti tambokutaurai kuti tinoda kupedza dare rinoda kupedza mhepo inokukanganisai mangwana kana sekuru vako vakati chengetai mbuya chengetai mbuya nokuti makatovapiwa makavadzinga muchinongovati vafambe nenyika mhepo iri kuuya kune hembe handiti nyaya yemaonero andiri kuita takungoitsekeredza kuti tiite nhasi but haisi kuita nhasi ndonyaya tati mangwana mhuri yekwakahari kana vakuti havasi kukwanisa handiti ka ndo vanozotaura kuti ari kuenda vanoenda kupi because vanenge vachiziva kwavari kufanira kuenda vachibata avo vana venyu handiti ari kutaura mwana wenyu muzukuru mwana wemwanakomana handiti ayo mwana weive ava eh. mwana weava saka mangwana ndoparinopatsanurika manje kuti muchazoita matauriko azviri kuitika akati haasiriwo ndosaka ndaichiunza kuti nditaure taurai tinzwe taurai amai varambwa nababa vakaenda kumusha kwavo vakanoroorwa nemumwe murume koko vakanogara ikoko kaitano murume ndobva afa ndovakadzoka makahari vakaroorwazve nemumwe murume vakagara mumusha medu vaine mumwe murume mubvunzo iwo ndakaubvunza kuna baba varipo izvozvo kuti nhai baba ko amai apa vaigara nechikomba mumwe mumusha medu imi muchiona ndimi murume wacho makati kudii nazvo nhasi amai vakafa ava vamboramba vaenda kumusha kwavo vazodzoka kudzoka kwavakaita mumusha kudzoka nerufu pakafa munyina wangu. Ndorufu rwakavadzora. Hanzvadzi yavo yakanga iripo kana musabva vanondipupurira. Ikataura kuti ndakutakura hanzvadzi yangu ndiende nayo. Ndopavakagara dare vasikana ava nevakomana ava. Vachiti aiwa amai vedu hapana kwakuita se ambuya vedu hapana kwakuita kwavapera. Mukunatsoinzwisisa. Murume iyeyo akafa futi akazonofa sabhuku vakatopinda bhizi kutakura murume arwara kuda kufa achibva mumusha achienda 3 days achibva anofa. Saka nyaya dzacho mataurwa azvikuitwa haasiriwo zvachose. Ah, manzwa zvatataura isusu tiri kuti anogona nga asiriwo anogona nga ariwo handiti but tiri kuti nyaya ngatingodzimisei nyaya nenyaya iyi nyaya iyi yekubva kwaamai ava ne yemushonga iyi tati mangwana mhuri yekwakahari yese kusanganisira sahwira mune yapanapa ende tichaita kuti vanogona vamwe madhara madhara anga ari chi ari panapa even masabhuku mamwe tichangoadedza kuti auye panapa handiti munobatsirana imi kana mava kuti vana venyu zvavakaita zvisirizvo munongotaurira. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.